Angani matanga unomuziya tiri wangani unomuziya wamuziya chikomba chako here ko akawanikidzwa ari mubedroom ndiani nemwana wako kuti ndokuvhaita sei maki anogara pasi peya patinokiya panogara chikafu anogara mubedroom mangu ndinenge ndatotuma mwana ndinotora mafuta utore chitivi ndobva akasvika achiona chini arimo achiona handizivi mwana hana kunditaura akaona ane arimo mwana ariko ndiye angakwanisa kutaura but akaona munhu arimo akaona munhu arimo ari eka wamutuma hapana chakashata kumutuma asi uyo akasika kudii kuuya kubedroom ka aiwa nekuti hatisidi kuti upedze nguva yadare wese wachatanga kuweka ini handisati ndada kuenda newe kumberi pandinoda kuona mamiriro ako kuti uri munhu anodzoreka here chekutanga so that tiri rekomende kune murume wako wekuti hayo amai avo vanodzoreka enda undoite chii undogare naye kana kuti dare rinobva rapedza rinoti iyi inini usatopodzore mumba nekuti inokupoizena ukafa urunzwa wauya pamberi pamambo zvauya pamberi pamambo tinodayira kuti kana uri munhu chaiyo chaiyo unodzoreka uye wotaura chokwadi right mwana wako akaenda kubedroom ndokundoona mubedroom muine murume unotenderana nazvo here iri kunzwa haikwa kudzokorera zvandiri kutaura mwana wako iwe akaenda mubedroom mako akandoona munhu wemurume arimo unotenderana nazvo here right ndiani saka munhu akanga arimo imbavha here kaundi chii kwakutiza ka eka azogwedzura akutiza iwe munhu iye unoti imbavha here kaundi chii saka uri kuona kupindura kwako kuti hausiri kuti amai muri pamberi pedare mukona vanhu vese vakateerera zvapanekuti hamumba wakundi bureni dziri muno mune dzenye 5 hadzikundi chekutanga mabvumona changamire kuti uyu munomuziva here handimuzivi iyo mwana wenyu vamakazvara achimuziva imai vativareza kumuziva kugarisana zvekumuziva ndinomuziva ezvi mutore ndinomuziva kuti ndimatanga tiwangani chete kwakati hamuzivi kunonzi tori iyi ndiriwo kwari kwamuri mutoireti yani yakatanga rini titsvage bhuku racho titoona titotangira aienda na7 every hour na7 achienda mutoireti vachindosvirana mutoireti uyu akatoonekwa nemwana akatonditi baba uyai kati aiwa ndisandaita mari akatoti dzokai musirwa muri kuti hamuuyi ndikamuita amai kana kuti makatuma mwana ako ana mine munhu ive mukuda kuti makatuma mwana saka uyu anga asimo zveuyu kuti ndiye akanga arimo kana kuti ari muchangamiri handizivi zviri kunzi unonzanisa taurisa kani taurisa mangori pauri itaigwai ndaibika nyama yangu ndatumwa mafuta neavo vandichenda kutora makii kutora mafuta ubiki anapinda mumba ndichitora mafuta ndakashaya makii saka ndakashaya makii pandakada kuti ndiende kuona ndakuda kuona watokuseka kuti watodai andabuda vandakiloka dhovu andaenda kwachairman ndavadaidza ndawenda kumba kwemukadzi kumba kwauyo ndokwakazitokwechera bagila pakoma watoi makatonyatsoonana pane mushandi aishanda kumbobeka
akatodaidzira usiku achiti baba pana zvazvadzingirira kuita umwe mfana musikuru wedu anga akagara kuseri kweimwe kamba akatairarisa wakatodona mugomba remarara waonekwa munhu anosvika pakuzogwejenura bhagi rabha mai wengu wari uyo aenda kwachairman uyo akatotaura kuti akuenda pachairman wakatozviziva kuti uyo akuenda pachairman mai ndo wakatoti gwejenura dho uyendi pakabuda mwana uyo achienda kwachairman indaitowa mukicheni ndichidya chino sadza haana unge andiudza kuti mumba mune chino mune munhu indaitodya sadza rangu ndiri mukicheni mukomana ari kutaura waive naye ndiani akagara pai chairman wakatosvika wachisvika pamba ndichitobudawo ndakatobata pleti yangu yesadza nditoti chiko chiri kudini chiri kuitika takutonzwa noisi kuwindo ragara kudini rakubedhuru indakanga ndisitombo saka imi muri mukicheni windo rinogwejenurwa kusvika kupera kugwejenurwa munhu achienda muri kungodya sadza eni muri kundipanikwa munhu uri kungodya sadza chete windo richigwejenurwa iwe uri kungodya hako sadza hauna kana pakabuda mwana uyu mumba pachairman hakusikuka panext door ipapo but windo riri kugwejenurwa noise yewindo riri kugwejenurwa hauna kuita indakatozobuda windo rakuvhurwa ukamhanya kakuwindo handina kumbosvika kuwindo wakatadza nei kumhanya kuenda kuwindo windo riri kuvhurwa pamba pako pari kupanwa vanhu vakanga vatoungana tatakatomira tese mukomana akatomirawo takamira tese tichida kuona kuti chichi tati isusu hatisi kutaura zvewanu iwewe vanhu vari kuuya kuwitinesa zviri kuitika pamba pako iwewe uri kunzwa windo riri kurohwa haringangobvi windo iro rinonge riri kuto iwe uri kudya sadza zvako ndakanga ndatopanze pakavhurwa windo richidini tatomira takatowanda nevanhu iwewe ndiwe muridzi kwete ukazouya vanhu watonzwa kuti windo riri kudii iwewe uri kungodya sadza nekuti wabuda neplete resadza wobuda neplete yesadza imba iri kupwanywa imba yako wororamba wakabata plete yesadza aiwa hatisi kutaura zvekudya tiri kutaura kuti mashure kwenyu mukumuona ndiani wenyu mukomana mubate padhusi uyu mwana wangu 1 2 mwana wenyu mhaini wamakabereka ini kana kuti wamakazvara mukayamwisa agomira pamberi penyika kuti mufunge yenyu nyika mai vangu ava ipfambi ndavabata nechikomba zviri possible here 1 wamakazvara kwedu wavaini hazvisi 1 2 mwana wenyu uyu mhayo ane here chaanokuvengerai chaangasvika ipa kukuyanikai haana chaanondivengera 3 mwana wenyu uyu akakukururai bhurugwa iro kosei nhasi uno makamira pamberi pedare muchitaurirwa nemwana wenyu mhai imimi munotorarwa nemurume munext door wenyu chifambi chenyu chanetsa chifambi chenyu chanetsa ndaumba inini ndisingazivi yoyo baba nyaya yenyu yakapira ndi 2020 last time 2019 ndoitira chanu kuchiruziwa ndiani handitauri nayo aiwa wamabvunzwa mibvunzo yese iyo ukaona mwana akusvika it means kwavanenge vachifamba vanenge vachichinyirwa ure chamai wako akatomutuma ndanotora mafuta muna mafuta daidaiziva kuti mune munhu ndaisatorere chibuku ndonotora nega mafuta uyu iri yako tinayo waenda kutoireti naye uchiwa mutoireti handiti sheka yekumupa makii kuti anganoenda kumba kubhedroom kwako but nguva ndo dzakadii dzakapesana akaona murume uyu akangopinda mumba menyu musingazivi nimi anga asingadanani nemi asi ndiye amakaona here pakujamba kwake iri mbavha inini ndakatozongonzwawo akudaidzira kuti achitongodaidza zita rake asi abuda muripo pawiita noise kuti riri kugwejenurwa abuda muripo mozomonzwa akudaidzirwa ndakanga nditori
Kutodaidzirawo. Kuti chi maidaidzira muchiti chi? Pakatombodayidzirwa pachidaidzirwa zita rawo. Kuti chi? Kuti chi? Kuti ndizive kuti ndiwo wakaoneka kana. Patikadai kange iri mbavha, vantu vanodaidza mbavha. But kana wadaidza nezita, it means kuti haisiri chi? Mbavha. Inini handizozivi asi pakuti munobvuma here kuti makange muine munhu akawanikwa ari mumba mavo? Kubvuma ini ndinobvuma nekuti uyu paakataura kuti tsoka yatsika apa tsoka tese takaiona mudhene zvati ndakunokora tsoka ishi handiti ndikati nokora it's up to you ina ndikwanisi kuratidza kunokora chii tsoka iyoyo nokora tsoka zvavaita kana zvadicho. Saka hamutauri kuti mai ava wane chihure chavanoita mumusha? Ini namuzve chihure ka ndinotaura hangu kuti chihure hazvo minye kuti wakambodana nemunhu wangu kumashure handiti wakambodana nemunhu wangu kumashure noti now. Saka chihure chavo chakazopera here? Kubva ipapa handina zvandakambobva kunzi wazoonesa Kana tati kumashure makambowaona here? Kare kacho ukinasukura chokwadi kana handina kana paususpecta kuti ndakuona asi chakazoita kuti ndizoziva kubatwa kwakaita namababa Ini pasina pasina kana chandakamboona kana kuti saka apa munokarira kuda kuona futi apa ndokambada kuchiona mani inini ndikutaurawo mwana ndakafika mabvunziro vandakaitawo mwana wandakasangana naye chimfunda nemaaataura akaita mapfekera angeta muhembe nezvangu akaitawo murume wangu zvakanopesa saka takatoka takutamadzana akasvika pamwe pakabuda masoko changani wangu murume inini angape mundo nekuti akamboaahedi makafara here pakatorwa motikari pakatorwa mungafara here nhasi futi kuti mombe dzatorwa pamba penyu saka mungapewe uchapupu hwekuti murume wenyu asungirirwe here? Aiwa isusu tikutaura nekuti tikukubvunzai kuti ipipi pekutanga makange musingazvizivi izvozvizvi hamuzvizivi asi akabatwa pekutanga nhasi futi abatwa zvese imi mune musingazvizivi saka mobopokana sei muchiziva kuti kubatwa kwake ari kuya futi kutorerwa pfuma yenyu? Ndinopokana nazvo changamire noti akanga ari nevaakasangana nemhoti kuma7 9 dzikutaurwa ndedzikunyeka kuma7 akasangana netsana wabhule kuma7 ari kuenda kumapaipi afana. Saka umbuwo hwenyu hatingahutambiri nekuti muri kutoziva kuti kubatwa kwemurume wangu upfumi hwaenda kwete kudaro kana chiri chokwadi changamire ndokuziva pakutanga ndakabvuma kubva kutanga kwakuana ndakazvibvuma kuti unobhadhara tokupa 1 week to pay. Siyana nembana idzi uchengete kamukadzi kako kakanaka kechidiki but unoshaya uchienda kumvana chemberi right ndakupa 1 week to pay. Unodzokerere kumukadzi wemunhu? Aiwa kani atiti nyaya tatotonga ukazwa vanhu vese watonga vachitaura kuti uri kuda tozva zvinoita kawatanga pfume tatonga nyaya yenyu manzwa here? Handisi kutonga, hapana chichemo. Saka chinokudetsa ipapo ndiye kandovamupa kuti utaure naye murume wako asisiyane nezvo. Siyana nemukadzi wemunhu right inopera pfuma nekuti benzi murume wako ibenzi.